and the 360. 360. But slowly. So that you want to see kuti nice and easy. A model. Vanoona anditi vanhu vanotongofunga kuti pakanzi modeling industry ndezvekutongonochekana hapana zvimwe zvinhu munhu achitosiya garo zvangachitarazvaze iwe ukasiya garo unongoda kuti zvitize tomboti tiringoti munhu achisiya garo unozva Varume kuNigeria zvakaita vakazviita very simple. Baby, I will give you money. I will give you money. Which iPhone do you want? Which iPhone do you want? Kufa kwangozikala kunzi nyaya ndiye kutokupa iwe ndipa. Azvimbonezi. I think Nigeria depend kupe. So mamirira akaita world ndiye kuti mukadzi anofanira kupa murume bonde. Murume opa mukadzi mari. Zvakadzi zvazotanga kufamba. Kusika varume vasamisa. Aiwa vakadzi vacho. Munhu kana ane mtemo yake mirai imboterera ya. Ini handina kuti titendere conversation iyi. Ndaunokudza kune dambudziko straight. Hapana pauno. Right, ladies and gentlemen, we are back again. Pa Uncensored podcast. Panapa ndopanowanikwa ruteshe, ndopanowanikwa information ezvinenge zvichiitika mastreets. Maepisode abuda so far tikuona da kuperforma very well, inoda kumafara, inoda kudzidza. Vanhu vajaira kudzidza vachinyepedzana mudzimba umo, vachinyeperana kutanga vakuita zvinhu zveunhu stereki, but mumastreets chaimo vanenge vachiita zvisiri but pangobakidzwa kamera vandanga kunyaranyara. So Uncensored ndiye kuti nchitaura zvese zvinonzi zvinofungwa kunzi hazvitaurwi pamberi pekamera pana patozvitaura. So muzuva nhasi ndine maguest andinawo, ndina co-host wangu Kundai Chitima. I think Kundai Chitima I need any introduction muchigame ichi because ndo zvibaba zvatakatotanga kutoonawo tichizoita ngaita sei. Those baba zvatakaona kuti zopindawo muzvinhu. Then today tina guest watinaye anonzi Sarah D ndichanguva long time. I don't know kuti why achizombotiziye. Achizomboita time asingambonditsvaga ndikufemeka ndikuita sei, but ndewangu from long time and I'm sure kuti ane zvinhu zvakawanda zvaanoziya zvatogona kuita sei, zvatogona kulena nhasi kana zvatogona kunzwa zvichiitika mastreets. So Sarah D, una introduction yesera? No. Hello, good people. My name is Sarah D, aka Mama D. Intombi yako Bulawayo. Isiqapopo. Yebo kodwa zethu nqa. Komfazi uchaya indoda sabachayi. Siyabathanda. Rozalisekundeka. Onzozotarera. Andina ini. Adzikuzina atichavarovi. Kwainzi kwairwa Varume ka. Ndikuzinawo aticharovi takuvada Varume. Saka mukutomboda muchinzwa. Uona ini ndibhita Sarah panyaya yeNdebele kuona. I feel like matizataenda kuchikora yandika. I feel like Ndebele inofanira kutoitwa kuti pa grade 1 paipandika potongotwa zvimaitwa ndongoitwa shona then andoziva Ndebele because hatitoiziye kuona but tofanira kunge tichiiziya. Amene whatever reason yanga inayo yavakaita tisi mashona asati Ndebele but still tisatopa disadvantage maybe vaida kuda kusaboteja here vakuru vedu. I think Ministry of Primary and Secondary they have to look at it kuti shona iwanikwewo uko kokonange kune mshona ari kugarawo uko but achida shona. I think my languages people need to choose English shona Ndebele chi mwana wega zvimwe zvakaita sana tonga nachizvimwe zvafanira chimanyika ishona aiziya kana chimwe chimashona unokwanisa kuzvinzwisisa but akadzidza Ndebele ndege you find kutokadzidza Ndebele chimwe chimutaro zvezvitaura unokavhira aiziya andiri kuti kuona inini andiziye kuti waingo ari mapresident here newango ari kupi kwango ari kudhara iko kwandika kana vaita zvinhu zvekuti vasaboteje vanhu kubhula vaya kuti Ndebele isaende kumberi aiziya vakatotikuwadza because izvizvi Ndebele yangotaurwa isusu mashona takangopusa kuona. Saka kana midai mungusaboteja vanhu ka ndo vaisafanira kugona shona so that inova nyaya isusu
wasinganzwi isitogona ndebele but in Zimbabwe manje vice versa tisisi kugona ndebele tisinoshaudzwa nendebele tisinonyewa nendebele kana bebere kuringirira kubulawa shaune ndana nechona unendana nechirungu chamwana one saka I think you have to just man up right now and start learning ndebele. How do you learn man? Inotinetsa kachembera so you learn nodzidza nema basic words first. Okay, I'll be your teacher, but you'll be paying me. Indakaudza manje way yekuti ungodzidza ingoita baby rich ndebele but manje kwata baby mndebele mune matopedza sport azvishande kana aruseka cha kana pane munhu anondipersonalize anongozva kuti mission yedu ndeyekudzidza hapana kana problem anyway language inongoda ngodzidzwa so that ukasvika uku haurasiki kwangori kuna haurasiki. As I'm speaking right now, I'm speaking fluent Shona and I'm a fluent ndebele woman. So nice. Communication skills dzangu kana kuti communication dzangu nevana dzinetse ndikati chirungu ndikati ndebele ndikati Shona tapinda mamwe malanguages aya unozongodhobha uchingoenda mamwe ana basa ndebele muyadhobha Shona ndebele chirungu ndobha nice one anxa ukhuluma ku right skupani kuti skupani askipi nix eta So today toda ku discuss about it's a women month, isn't it? Women's month, yes. March. Okay, from our research, Vakadzi, we've got a big number than men. And Vakadzi, we are not treated the same like Varume. You are not treated none. Okay. In everything which happens, Vakadzi tichiri takasaririra. Saka March is it's Women's Month. Ndopo tinobudo simba rekuda kuratidzira zvatinenge tichiita. Nekuti pazhinji tinokuprovoka tikati Vakadzi ndo matobvunzo nani. You want to know nani. So sometimes we don't finish talking about us being appreciated the way we want or the way we feel good we have been appreciated. Nyaya iripo ndeyekuti ingori question wayo yekuti tofana kutiitwa zvakafanana kana kuti vakadzi vafana kutiitwa zviri pamusoro kupfuura varume. Aiwa mukadzi mubatsiri wababa. When we are in good books, when we are in love, a woman must support his man. Then when it comes to work, a woman must just work zvakayangofanana nezvemurume. Why? Nekuti time yacho iyoyo yekuti mabasa amaiti kudhara atimagoni takumagona. Things are changing, the world is revolving, so we need to move netime. Saka iye zvino kuti mudzoke kumba makasununguka makafara motambirwa monzi baba vauya unge amai vakafara vanofara sei pasina madomasi pasina mafuta pasina muriwo. Saka just empower these women kuti pamunodzoka kumba pamunosvika muchitambirwa muchigarapo muchita shawa yenyu muchizorora muchidi everyone is happy muriwo ripota kutobika and pane kuti mudzoka kumba kwamuri kuti muri unozorora mosvika kune mastress apana matamatisi apana chi. Saka tikuti simudzira munhukadzi zvichanobhadhara kumberiku imogona kuda kungoti why nekuti but the honest truth is if you empower the mother you have fed the nation. No, in short aringoti ati tingopewa vakadzi mari chete. Ndo basic nyaya. Tomboti hauna isikukwana. Nyaya yawe siyawatsanangura apa. Vakadzi ngopewe mari. Asa isikukwana. Ndokuwasimudzira. Aiwa isati sikuda kuti mungotipe mari. Isu sati sikuda kudzidzisa vanhu kuti tingovape fish. Imi monoraura mungotipa hove. Aiwa tikuda kutoti muchinoraura imboendaiwo neni toraura tese mukunzwisisa. It's an example. Tauraura tese mondidzidzisa kuraura kuitira kuti pamunouya muchida kuzorora kumba. You must get that time yekurera. Inanzwisise concept yekuti zvoni takaenzana because you know even ndanganze munouma ndikuona. Hatina kuenzana. Hatina ngodaro. I did not say that. I said mukadzi mubatsiri.
mubatsiri wababa. Yes, mubatsiri So wababa. mazuva takushandawo takuita sei niko nyaya Tichitokubatsirai. ye-50-50 But nyaya inozoitika ye-50-50 unoiona sei because irikoka ona ngosina kudarewo but ye-50-50 itoriko ende unozati chinoitika in the event yekuti handiotaura nyaya yekuti munokwanisa kuenda unoshanda nditi imi pamuchaenda unoshanda tichasvika tiise kumba na 5:15 manheru iwo kubva kubasa ndi kubva kubasa ndopana mabva wanzaiwaka tise tiri kubva kubasa mirai tikudairei ipapo imimi muri mumba menyu itai zvinokuitirai musaite zvekwamainingi munogara pasi baba namai mowirirana isu musha wedu wakamira so imimi mhai kana muri kuda zvekushanda chiitaiwo zvenyu zvamunoita muchipedzawo na 2 mai votungamira kumbaka zvinobuda here manje yes balance your time wisely according to kuti mukadzi aita haslaka totora zvoti mukadzi ari kuenda kubasa anotanga na 8 around 9 kana kuti nditicha vana anongodzidziswa maybe anodzidzisa vana akatanga na 12 achipedza na 4 sazvo kuti hazviiti that's why vana mai tichinzi tisu musha mukadzi meaning kuti mai vanotsvaga a helper, that's an extra budget because tese tiri kushanda totsvaga helper achabatsira asi mai vachizosvika ende mazakana tichidana nazvirwadza zvangu urwadza imi marwadziro zviri kuita izvo. Alright, I think ikatofana famba nenyaya imbijirambira tichifamba tichinyatsokunzwisisa nyaya dzako zvakanaka nyaya dzevakadzi zvakanaka I'm sure kuti hiye kuti unyatsomborepresente vakadzi nezvaunofunga nemaonero ako. Chokwadi tiri mumwedzi wevakadzi sewomen's month andika March andika mune muchida kumboita sei mumwedzi uyu mune muchitiratidza chii zvishandwa nezvatinogona kuita given kuti we are supported, given we have the resources, because a creature called a woman kana kuti a human being called a female we are very multi-talented. Right. But sometimes this talent you as men memakutya kuti mukadzi anotorwa mukadzi anoenda akuita anoenda zvake aiwa mukadzi anotorwa anoda kutoreka musikadzi asiri kuda kutorwa mirai ndikuudzei chokwadi chiri pasi pemwoyo wangu ini kana ida kutorwa whether nemunhu kana kuti handina munhu ndini ndinoti temaina ndinoda kutorwa here kana singadi kuyerera handiyereri but vanoenda shaa vakadzi ndizvo ndikuti ngavachive sofa handika mumwedzi wenyu uyu handika nhasi titinenge ta20 chichamboitwawo nevakadzi vacho chokuti ngati anowangori mwedzi wavo vaita 1 2 3 4 5. Okay, so 8 takaita International Women's Day celebrations. Maitei pa international celebration. Motivation, spirit, tichinspire, tichishare my ideas, tichingo-celebrate as women. And now we're expecting, all female artists awards Zimbabwe, AFAZ, so at 28 March. Yes. They were cards of artist. All women in art. Vanenge vari panzvimbo iyoyo. Saka vanhu vanosubmita basa rako first rojajwa kubva 25 November musi webirthday rangu kusvika musi wa10 March wegore rega rega, because this is second edition. Musi webirthday rako ndopa zvekutanga. Ndopa zvinotanga because I'm the brains of this. Sama submissions anongotanga pandinongoti pembererai birthday rangu ndopanotanga masubmissions vanhu vosubmita. Pane nyaya yataura yandafarira yemasubmissions ichirikuva tichiita hondo yemasubmission bebe tiri kuti I think tine munhu wacho arikuita ndiye mastermind why maartist achifanira nga achisubmit. Are you not the one who is supposed to say zvekuitwa naningi zvikuzviona imimo you have to have team inoona mawebsite then yachikudzai kuti tine musikana anonzi madzimai anobva kumbari anoimba zimudhanzo so then iye kuti auye nemawebsite. Okay, remember ikuti in these organizations vanhu vamwe vanoshanda gore rino nesti anenge asipo, umwe aripo gore rino umwe atombozive mamwe maartist acho. Saka nhau iripo ndeyekuti munhu nemunhu ukanzwa kuti padaidzirwa pakanzi pari kutambirwa chibagapo parudiwa ID yako onyoresa zita rako neadress unofanira kutoenda wononyoresa woita zvinhu izvozvo ndokuti vafocuse on you. Maadjudicators anenge aripo but havangogone kungotanga kungojaja, otherwise pachaita favoritism.
otherwise pachanzi iyama yaningi but kana munhu achishanda anenge achishanda kazoda favoritism ndaza uchitaya kuzonanzi kune mamwe atisi anoshanda this year the next year achashanda imimba munoita maawards andika mune muchi acknowledge gore iroro andika gore rinei maawards aya asi 10 years ago 2024 which means munhu akashanda 2024 zvekuti achazoita sei nelife yake 2026 2030 hazvimufani kuzvitsvaga izvozvo but isusu nyaya yedu ndeyekuti pamunoita maawards why imimi muchida kuti vanhu asubmite anditi ko imimi hamusi kuona here maworks ari kuitwa aya hamusi kuona here zviri kuitika allright indichitaura ndakamirira afazi yakasiyana nemamwe maawards amuri kutaura isu hatiise gore afazi came as a weapon yekusimudzira munhukadzi. I was bitter ndine 23 years ndiri muindustry pandaifawa kusimuka handina kusimuka vandaitarisira kuti vandisimudze havana kundisimudza basa randaifunga kuti ndaiita ndapedza riri nice was judged as nothing saka I said kuti bitterness yangu ipere let me do what I love the most ndiri kubackground ndichiinspire nekumotivata nekusimudzira vachangopinda muindustry vari pakati nepakati nevakatoshaya mukana zvachose nekuti muindustry organization yevanhu vari bita kai no vada kuzvisatisfya zvavo kuti vanzi takashaya award kunama ningi sparks hana kundaidza kupodcast so inda kugadzira podcast yangu ndopota ndichiita sei ndozvamukwedza kutaura here wazaona in short I'm trying to say I was bitter. That's the honest truth. I was bitter myself. But how to handle my bitterness, I'm doing it in a positive way. Usati I was bitter. I'm bitter. I'm no longer. Because izvozvi uchinjawo kutorana ichika ichi kutira kuti chitombotaya kubvisa bitterness uri mauri aiwa wakatobva aiwa wakabva kudhara daino ndiri bitter ndiri pano here ara magumbezi zvakawanda zvinenge zvirwadza muindustry bitterness yayo wakagarisa nopedzisa wa strong zviti no now ndada kugadzira nopedzisa kumanager is not being strong then ndobva ndachipa vanhu vandiri kuda kupa ini no atisarudze tega pane nyaya yataura yekuti pane time ndaifanira kusumuka ndikatadza kusumuka unogona kutidza kuti chii chakaita kuti usazosumuka from my research inauye kuti pane pamwe pandairamwa kuendesa music nekuti music inongorira kuredhiyo mari yacho hauioni 1 2 pane pamwe pekuti promoter kana vaona I'm registered nezimura ndinoda kutombotsanangura mutange manzwa saka but still tikusvika ikoko we have time now tichikumbotaura nyaya dzekuti afana nyaya mawadzi asi tafana kuzosvika ikoko nyaya yangu ichiri pavakadzi because kuna problem yataita nevakadzi vakadzi vanoenda out there vachikomberena isusu hatisimudzirwe varume vanongodai but ivo vakadzi vacho uchazviona ndikuti chinhu chevakadzi apa vakadzi vacho havakwanisi kusapotana vega vega ivo pachavo you find iwewe kuti kwako iwewe kwakudedzera vamwe mafemale Ferdinand umuone ikoko you find iwewe kuti mumwe mukadzi ndiani wana nishati ngoti nishati yaniteerera zvake vaikona satoenda you find kuti ana maloti ana vakadzi vakawanda vanenge vasiko vachinji chavo chavakadzi because ine very good example yepabhora bhora revarume vakadzi vanosapota vanotoziva kuti hala ndazodea but panochambwa bhora revakadzi havatozive kuti maplayer vakadzi akutamba ndanani ndokuti vakadzi but after vatadza kusapotana vega pachavo chinhu chavo chafeila vanofunga kuti varume vari kuita sekukonzeresa okay inini papo ndoda kupadaira nchiti paproblem yega yega tsvaga chaita tumusoro uteme chakaita tumusoro uteme pamafemale artist takapinda muindustry tiri mabvs behind the scenes kana kuti panapa tomboti mimi musikana anopinda basa achikrina mamaika aya nekuputa macheya ndo basa rake but nekufamba kwenguva anozokwanisa kubata kamera iyo anozokwanisa kunge achiinterview saka mapindiro takaita mumusic as female artist we were behind the scenes then came a time when we wanted to lead our own bands but kuappreciate kwacho kwakaita gradually shoma neshoma now that tamotamira kune vamwe zvichiri zvinyowani kuti mwanasikana anoimba ukaimba zvemagitari waarombe there is a lot going on out there people they comment zvavanoda zvinoita kuti munhu either adzokere mashure kana kuti aende mberi saka inini chandinogona ngotaura pakuti pandau yekuti sei vamwe vakadzi I think vakadzi tafanira kungoita mweya umwe chete tobvisa godo
godo neshanje iweapon yaSatan. Godo neshanje iweapon yaSatan. Muno remember paya kuti Adam na Eve. If ndonya kupa Adam nazi Apple. Saka vakadzi dzimwe dzenguva isusu pachedu takufanira kutanga kudzidzira kubehave sevanhu. But how are you going to do that? Because we're going to through being professional. Through being professional. Professional wacho. Uona, makada kuuita, wakada kuuanza futa usimuke. We know these things. Iwo kati wewe andukona. Because somewhere andukona. Vakadzi amukwanisa kuzvimiririra, to be honest. Motoda murume paside. You find kuti mawadza atakada kuti zvoniti mawadza ndeye vakadzi. Apana chinobuda. Aiwa ndevakadzi kupiwa but support tambotaura tikati wani isusu takarereka tiri pasi pevarume tinosupportana nemurume andi but tikuti tikuda kusupportwa chete hatisi kuti tikuda kuenda pamusoro penyu. Wazikona munhu anoshora why ndikudaro inini why ndikudaro vakadzi wadambotira pa uprofessional wacho wakaitika muindustry yakaita seZimbabwe. Iwewe ndikanzipakura chinhu chevakadzi andikuona kungoti nini zvanga I'm professional. I think I'm one of those guys who are professional. Most professional guys. But iwewe wakauya uri mukadzi uchitoda chinhu chako, if you need my support ndakatonakirwa newe ndakutoti chitombo ndipawo. Andikuona sa iwe wakaramba iwewe which means inini semurume ndongokusiya moita chinhu chenje singakuzoonera woita zelife yako. Chimirai ndichiti izvo kana iwe ukati ndakuda ndikati handikude ukati uchauya gara nekuti let me be honest. Unhu hwedu sevanhukadzi hwarasika nenhau idzodzo. Handisi kushora madzimai akazviita kumashuroko nevachiri kuzviita. Munhu anenge atambura kutoona kuti kusiri kufa kwacho ndekupa. Look at the current situation iripo. Ma-artist hatina ma-medical aid, hatina ma-funeral policies, hatina pension. It's hand to mouth. Mukadzi ndimai ane vana kumba abuda achienda kwaari kuenda fawadzoka nechingwa kana nehupfu kana nemuriwo. Sometimes these women they are forced into situations. But isusu tiri kuti as Divas in Action Zimbabwe yakazotanga afazi tiri kuti mukadzi ari muart ngave nekaside hustle whether married or single kanofanda yo art kuitira kuti Sparks akandokuda ukati Sparks nandidiyo vhanzi gara ndichanotengesa mbambaira dzanguku chanotengesa maavhu angu but asi munhu esana kuti kumbambaira ikoko kuti kune zvibaba zviri ikoko kwaunohodha iwewe zvoya zvichikudzati shamwari kuti mbambaira idzi dzifambe idzi. Be a principled woman, sometimes it helps. Ida kuchaya kutsvaga kufira vakadzi andikuona makati this is a women's month andimukona but musina kugadzisa dambudziko iroro kati izvo zvichiramba zvichiitika munongona musangana matambudziko iwayo. Bhozi chinoitika njeotika iwe ukatoda kunotengesa mbambaira kuna supply yembambaira anenge ari murume anditika uchatotanga kutonzisa mari mbambaira idzi ndogona kupa ne 50 cents wangoisa kuti dzitenga ne $5 saka toita sei kuti ndite sei azviite. Let's be professional. Arutengesa mbambaira achita losi murume wemunhu gawe ane mukadzi wake. You get the point. Uri kuitira ilosi uchida kufadza inini. Saka at the end of the day let me mirai apa musandifare budget you apa ndoda kutombotaura something. You know what, varume pamwe pacho fungaiwo handi wese mukadzi wemuart arikuda kungopfimbiwa kana kunyengewa. I think ndokwa mufataka kuadress ikoko ndokomufana kutanga kudila nako ikoko kuvarume kuti pambotanga pamboitwa movement ka yekuti zvakadzi chazotanga kufamba kusvika varume vasamisa. Aiwa vakadzi vacho munhu kana ane mitemo yake mirai imboterera handida kuti titendere conversation naunongokudza kune dambudziko straight hapana paunozomboti iwe wapinda muofisi wakanaka zvako unongonzi hashaona dhiri toita but toita dhiri azviite. It's not everybody, otherwise ungadanana neharare yeseka zvine basa. Aiwa zvine basa. Uremu nedignity yemunhu inongodiwa. Zvinhu zvinoitika private but zvinozongobuda
saka zvinobhohwa especially uri munhu anozikanwa wakutongoshambadzwa nemunhu wese hazviiti zvinorasasaka takanonoka kusimuka ini 23 years dzese vanhu vatongoziva song yangu mukanditi kana 1 pamwe mutoiziva sera ukona chi waintukutana zvese izvo ndakaona maconversation mazhinji anenge achinzi vakadzi vazodeyo ndakagara pasi ndichidhipiseni ndakaona zvinhu zvevakadzi zvizhinji vana vakadzi vakwanisa kuzvimirira vega but chinhu chavo chikuzomisira chikumiswa nevarume vakawanda because varume zvavanoita vanenge vachida kuzvifadza you find kuti ukaenda mongona da kuzviramba henyu painterview muita sei but ukaenda every industry kune varume vanenge vakamira vanenge vachitira kuti shamwari daraneni kana shamwari ndikukuda zvinhu kuti zvifambe so inini chandoziva ndechekuti if there is any project yemukadzi ichazova successful handimugona nemamira akaita situation pane kudyiwa kwevanhu patodyiwa munhu kusvika kwauyiro kuchiitika kuona saka vakadzi vazhinji vada kuungana vachitauta pane matambudziko 2 vada kuti shiye newe vakadzi vagara ivo vega vagoni kusapotana vakatomakana vakatovengana zvekutodaro timuona akawandisa futi handikuona so mufanira kutanga madhila negodo pakati zvinhu zvenyu kuti zvifambe then number 2 vanofanira kudhilwa navo varume boze varume zvavanoita every industry nyange zvakanzi ndekupiko kudotito pane musangano uri kuitwa ikoko ndisabhuku ani pane nguva yekuti movement revakadziwo rifambe anenge ambonzi ndipaul ende ukacherechedza zvofamba vakawanda vacho vakadzi vanozobudirira hapana anozombonyatsonzi akabudirira aiwa kana awana munhu wake ka vachisvodana vachilavhana achisimudzwa ani mati kuhiwa kwemunhu kana vachidyana nazvavo vachisimudzana ka but zvisiri zvekuti mauya kuzovhiringidza munhu angagara neajenda yake iwewe uchisapota munhu wako wagara uchidanana naye there is no problem varume haazodiwani ka manje aiwa wese auya wese to be honest dzimwe nyaya ndedzamwari ndedzajehovha dzimwe nyaya dzacho tikadanyatsopiinda deep tinotenderera musoro tinotopenga chaiko like godo ramataura iri munhu anogona kukontrora izvozvo ndimwari ndosaka patinoti paya zviri raiti vanhu vamboendawo kumakereke kereke inodzora munhu vanoitawo chivanhu woita chivanhu munhu kana uri muchivanhu kana kuti muchristian chai anoteerera ivhangeri pane pamwe paunodzoreka wega nekuti sera ambofa akazofamba nemafemale artist ese ndichiti musarare navo aiwa munhu zvakuda pfungwa dzemunhu iye ega kuti zvinhu izvi ndikuzviitira zvakanakira papi sera 23 years uri muindustry anditi hausati vamboona here madhiri akauya iwewe achiti sera kuti dhiri rako rifambei kati music yako ichiidzei kati zvinhu zvifambezvi ndakutanga ndakudya aripo tikaramba aiwa kuramba kwatakaita ndosaka andika ndosaka kuti akundi 23 years zvangu zvisina kufamba indawo yekuti inauti 3/4 yemadhiri anoitwa nevakadzi unotokumbirwa zvinhu yes because vanhu vaya vanenge vada kungonzwawo ndandati hapana pekuti unoti uri mukadzi uchara tinopinda mumaofisi pai uchingosvika uchingonzi hava vabatsiri zvakanaka potoshaya munhu anoti panotombosetwa kaline kekunzi unokrosa kana takurosa panotonzi iwewe ndogona i2 minutes usati varume vanosvika time yoti anoti uona nhingi uyu anogona kukuitira zvakati ndogona kutomufonera izvizvi kuti atokuitira zvakati but iye anenge achitoti asha iwe tanga watombondipa but ndozvatikutaura kuti it's not supposed to be like that ngatitsvagane outside work tambotaura wani mijolo iripo endeizere but ngatitsvagane outside work if you really wanna support me what's wrong kuti undisupport ini ndozofola ndega ndakukuteerera kuti ndakutofila bed rather feel bed on my own kuti zvautaura vacheka chene hanjeti indokubatsira nditi wozi remember inini handisi patofka pane mwari patofka ini ndichakutakura ndokusumudza handisi ndokuendesa patofka ndinoenda wobva asika chinotambira kotaka kudyiwa inini ndakashandisa mari dzose dzangu usina handina kudyawo
memakatadza kubatawo zvakanaka. Ona nyaya inodzoka pakuti batisisai musimbirire svika madyowo. Aiwa hazvikwanisiki. Inongosiiwa unozviitika unosiya ndopanotara ndosaka Varume achisvika achiti kana uda kuti upfuure panapa stage yandiri bozi iko zvinova stage tanga wambondipa bozi ukasandipa ndikakusiya pauchaenda kumusoro uchasvikonosangana nemumwe anenge ari pamusoro achasvika futi achikuti kuti ndikuendesa padenga. Asi ndimbokubvunzai sevarume chame muchishota chaicho chii because mukadzi wako unenge uinaye, girlfriend number 1 unenge uinayo, masmall house 2 unenge uinayo, 1 4 5 asi rungoda artist futi. Ndoyati kuti nyaya iyi kai nyaya zvevakadzi kuti zvifambe andikuona nyaya dzevakadzi kuti dzifambe vasingadi kudyiwa pakutoda mapastors itoriko ndona anga vakadzi vakawanda vadzirizeni vaina ndangobva kwese kuti ndangonangapa. It's because I know kuti pane madiscussion akawanda tinoona achitwa navakadzi, tinoona madiscussion akawanda ndikuona varume nechiandika nyaya hombe ingori pakuti vanoda kudyanana saka kutendera azozofamba azozosapotwa panhengo yakasapotwa kana chiandika percentage yavanokubatsira zviri honest kana zviri innocent zvisina interest iri very low. Kana tanzvadzi yako 2%. Industry yedu inoda kugadzirwa kuti zvisaite saizvozvo, especially on the side of a female artist because mukomana ari kudyiwa here. Ndosaka mukomana achitonetseka kana mukomana asimuka anenge asimuke zvekumhanya asimuke but ari kudyiwa here because every line up yesetup yeshow pane varume hobho. Ona zvinoitika pavarume varume kana achitosimuka kana murume asimuka atoshanda arikurova saka mukadzi agone kusimuka here achishanda. Pane patoriti ndopati kutaura kuti mimi muri kuzviitirei varume kuti munongoisa miedzo kumafemale artist kuda kuvakonesa basa. nyaya isi kumaartist iri kuchikeni ini iri kuchipizza ini iri iri kumakanika iri kumaindastry ese every industry you find kuti zviriko nyange zvakanzi vada kuvhura musika ndakuziva kuti nyange zvakanzi kweta chikafu chauya negovernment chaicho oiziva chikafu kanzi kwasabhuku patonzi kuti mabagwaya gowewe mabagwaya madaimuyaikunoteta sei tanga iwo uda kuti understand so ini ndofila kunge nyaya yevakadzi nevarume yekunzi vakadzi vanofanira kuti vasiyafana sei nyaya iyoyika but there's a spirit especially in Zimbabwe. Ini ndofungidzira kuti zvinenge zvine connection nekuti ofuti iwo sometimes vakadzi ndo vanotanga ofuti nyaya dzacho vozikuona tichi iwo vanenge vachiita nyaya yekuti isusu anona nyaya yekuti kana uda musikana nditi anenge achiti I don't date a broke nigga kana kuti I don't get anything from you. Saka even video varume vanopedzera kuti handototanga ndatombofanira kutorerawo advantage. Andikuona isusu tine inonzi catch them young yatinotaura nevana vedu vasikana vachiri kukuro vachiri kusimuka whether tongoti let's catch them young. Tinotaura nhau yekuti pauda ngosvika uchikohwa pari mwanani ndo mubvunzo ende kazhinji kuda kungosvika uchikohwa kune ma-consequences. You rather grow something chako wega kana kuti chako noumwe wako uchikura shoma neshoma nekuti hakuna mwana akambozvarwa nhasi akatomhanya mangwana anobarwa nhasi ozokambaira ozotanga kuita mababy step ozoita zigondora ozoita munhu mukuru. Saka we are not allowing that because it's hand to mouth. Saka imwe nawo haigone kusolvwa nesu is the current economic situation but which can be dealt with. Ndo kufanira kunotanga kudhirwa vakadzi vasati vauya kuya kuzoti hatizvida zvekufamba but hatina madhiro takaita tiisa vakadzi let's pray for varume that spirit inoita kuti varume vada kudya vanhu yotomboenda but unozatika in as much as yes you can say kuti nyaya kuti zvezvo zvakaoma nechi I think this thing actually chinongoshanda kwese chero kunyika dzipi chero nyika dziri right vakadzi vanozvitya zvizvo zvitangawandipa ndio zvotambotaura tikati dzimwe nhamo dzese dzatikada kutaura pana tikatotengwa nemusoro tikatoita setopenga hatigone kudzisolva ka1 but unogona kungotauro zvakafanana naamai mumba vanogona kuita vana vavo vasikana 3 umwe ororo zvakanaka umwe omitiswa umwe ongoitawo maybe madrugs but hazviro kuti mai ava havasi kutaura everyday nevana vavo vari kutaura but zvaakuenda pfungwa dzemunhu kuti vana vari kuteerera here. Saka even ipapo as female artist tinoita maconference tinoita maprojects anotraya kuda kubatsira kuti zvinhu zviita zvishoma
iva neside hasu rako raunoita rinozobheka the career yako yawakadai yekuruzhinji. Remember, vanotaura vanoti music ndeyasatani, vamwe vanoti hanzi kuimba uku entertainment ndezvasatani, vanodaro. I don't know kuti why vachidaro, vanoti because imi ndimi kuzviendesa kuvanhu. It's you who's exposing yourself. But anyway, the world is like that. What can we do? Takawana zviripo vanenge vachimba nevanenge vachiziexpose futi vanongwana handingori ndona sekuti vanofunga siri vanhu vanenge vachifunga siri zvo panyaya yasatani amataura music zvayakaita music satani arimo zvishuwa mumusic but this case yatiri kutaura yekuti vanhu vanoda kudya kuti tikuitire favor haisi kumusic chete, iri kwese. So ini ndinoona sekuti ndinoona sekuti nini hondo yevakadzi nevarume inobva kure. Unoziva kuti varume ava vane pavanotobatwa zvisiri bo nevakadzi, patinodyirwa mari dzedu, patinoti isusu kana uri rombe unonzi usi type yangu, no one cares kuti Sparks maybe akambounganidza 5,000 yake akanafutiraya kuri mafodya akanyura. So zvese zvozo zvinenge zviri matiri kusvika musi wandinozoti saka vakadzi kana kuti varume vasiye nyaya dzekuvatorwa advantage achinzoni ndikupa basa udei vanofanira kusatisaiza kubva because ubhiti vatinenge tiri isusuka ndeyekuti pamwe ndimunanga chimoka ndakatombosofta kakanditi Sparks house type yangu uri mbogo urichi ndobva ndazonongo musikanano yakwandiri through your platform andikuona saka nyaya iyi haisi kuvarume chete. ndikati vakadzi wane zvavanotitadzira umu kukura umu kufamba umu. So issue iyi yandika inofanira kuti vakadzi vazive kuti tiitawo varume zvakanaka, so that patinozoona mukadzi hatiti right ndada kumbogadzirisawo. Saka imi pamunodzidzisana savakadzi mofanira kudzidzisa futi kusatishoropodza, kusatishora nekuti hatina mari, tibatawo zvakanaka. But ndikumbira kubvunza, remember ratio yevakadzi takawanda kudarika varume. Saka ukashoponyedzwa Spark, my advice is go next door. Mukati isusu tidzidzisane kuti kana Spark wamuramba kana Spark usamurambe mutaura naye zvakanaka azviite, because vamwe vacho memutoita musikanzwa magara mune vakadzi venyu kare. Imimi varume gutsikanai nezvamuinazvo, gutsikanai. We know zviriko kuti hamugutsikane, but musavhiringidze basa, because this world needs to be run and the mothers they support you, they back you up. Tasai ma street kid ari kuzara muma streets nechi tati susu. In short, empower the mother, because if you empower the mother you fed the nation. Full stop. Aichi chokwadi. Sevakadzi mimi zvii zvamuda kuita imimi zvisina kuti murume aburitsa mari, zvamuda kutiitirawo sefavor imimi munokwanisa kutiitirawo varume kuti mutibate zvakanaka, because you find kuti haundombata bhoko nachikupawo mari uchingochifara kuti sei hamuna zvamunokwanisa kutiitirawo varume zvinova zvinhu zvakanaka zvisina kuti tamboburitsa mari. Mirai tichikudairei chiti bva pekutanga paunoti watora munhu chaunotanga kutongonobvisa mari kuroora. Saka imimi muchagara makashandira madzimai. Exactly. It will not change. Apo wagona dhiri remurume nemukadzi pavanosangana kundaida kuti uzotsinidze nyaya isvike kuvanhu zvakanaka iri clear yekuti nyange madofo nyange ari intelligent madokta nemachi vanonzwisisa nyaya iyi. So mamiriro akaita world ndeyekuti mukadzi anofanira kupa murume bonde, murume opa mukadzi mari. Ndo zvakaitwa dhei rekuroorana kunzi shamwari takukupai mari, ndiri nongotwa nemukadzi nemurume panofanira pabuda mari pabuda pusi. But kana zvazoitika manje ndopaipai kuzoti murume anenge achizoti iwewe kana une zvauda kuitirwa handisika chitotanga wambondipawo, because inini zvandiroda kukuitira zvichakubhenefita. Marasika pamira nimbokubatsirai marasika tati pekutanga paunosangana nemunhu wako wauri kuda unotonzi bvisa pfuma, bvisa maharanda. Matira asutangire papo. Mirai ndopanda taura ini. Pasati papinda vabereki. Vana vari kutongoda mari. Unowandoshamisika ini ndasangana chimoko nhasi ndikuona.
for example nasangana chimoko nhasa ndika chimoko ichi kaichi kuti ndichidye chakuti chikumbodota imu tichimboziyana kuti sei but first day anotodya mari yangu akutoda ATM akutoda data ndocharamba zvakadaro saka dhiri ringoripo ngatingozivana yakomana kuti dhiri riripo ndrekuti ndichaya nema unozva varume kuNigeria zvakaita vakazviita very simple. Baby, I will give you money. I will give you money. Which iPhone do you want? Which iPhone do you want? Kufa kwangozikala kunzi nyaya ndiye kutokupa iwe ndipa. Azvimbonetsa. I think Nigeria depend kupe. Zviri clear. Vanhu vandiri kuti panozoita unfair. Ivo vanenge vachisvika vachiti iwewe chiuya undiitire zvinhu. Ndibudirire ndiite empowerment. Then iwe haufani kuwana anything. Ndopanozonetsa saka varume vachizoti aiwa indoendawo pagedhi ukasvika ndiri pagedhi chimbondipawo ndakutokutora advantage hausi kufunga aiwa zvoenda nekuti masangana sei mimi kana masangana ndeipi musati maziva kuti uyo anoitei uyo anoitei dananai isu kutaura vanhu vari kuziva kuti uyu ndiartist iwo uri promota kana kuti muridzi webhawa kana kuti urimbinga ine mari and munhu uyu auya kuzoita meeting newe achitaura zvebasa ima kufunga zvelove iwo unenge wakanaka nditi wakanaka ini ndofanira isi mhosva isimbori mhosva but inini what I want for professional people ka ngatitaure nyaya yati kutaura madhiri ati kutaura timapedzi kana imaona kuti mamusikwanisa kutibatsira musina chamawana kwandiri kubva regai henyu ndozvikuita varume ndozvizviri kufamba kuti iri bo kana singari ebo alright dakumbokubvunza mubvunzo uyu sera inini ndiri murume ndinoita zvandoitei zvandika ini ndoswera panapa ndo basa rangu maraunzi angu ndakabva panapa maybe ndaenda kupodcast yo ndabva ndaita sendesendo vanhu vandosangana navo inini havasi like ndikati chiko havasi vanhu vekuti vanonge vachiita zvegodhi maraunzi angu hana mabhibha anoita zvegodhi vanhu vandosangana navo inini vanhu vari muentertainment because of your job andika so inini why mimi ndida kuti inini ndizonotsvagana nemunhu anoita zvegold uko wandisingasangana naye obva zvimoko zvandoona zvimoko zvandoona ini ndimi matouya kunoko ndaya kunoko bva takushanda tese handifaniri kuti ndikudye obva zvinokaya kunoko ndakufarira it's not like ndofarira everyone but ndakuona iwe ndakufarira I love you vatongoti ngati zvebasa let's be professional ngati zvebasa andikuona ndopakutanga problemimimi chizivai kuti kuno kubasa ngatitei zvebasa akubasa ndokudatsvaga mabhebhi nyika izere ipapo kupi ndoona kupi alright after oka pamwe uyauya nditi ndiwo uri kuda nditi then wacho kugodha wacho haumune saunoita sei haimi nyika yakakurisa handikuona kuti panapa takutotaura nawo inotitemesa musoro nyika yakakurisa ende vakadzi vakawandisa kudarika varume ndopanoishataitaraiona uyu sparks achingotanga ngoti nemusikana wanenge angofarira nditi akatanga kutaura naye musikana yanatanga kutoti dhata rangu rapera foni yanga akabiwa nezuro all kinds of things akufanira kutotsvaga kuti mari kuti atese atange kumupa pakutotanga kubuda mari ndopandiri kuti iye manje musikana anotanga kuti iwe chisparks chindibatsira kuti ndisimuke but now one anything kwandiri because iwo musikana haukwanisi kumupa aiwa kana makangwara imimi mari buritsai bhebhu unoridya smart ndochokwadi mari buritsa vasikana ngavachengetwe vakadzi ngavachengetwe mari inoenda pane mari dzakanyora dzatotoziya dzakanyorwa pasi mari uchipromiswa kuti ndichakuda wazoita zvisizvo kawarambwa aiwa haisiye kuti unenge wakaita zvinhu nyaya iyi yasataitaura kuti vakadzi vaziye dambudziko ravo pariri kubva asi dai mataura zvevakadzi vari mumba kuti mukadzi akaroorwa anotozwa kuti uyu murume wangu pamamitaura kuti ndeida kupiwa bonde unopiwa bondeka nemunhu wako chai wakabvisira mari dai makaramba kubvisa unopiwa mari andika nemunhu wako akakuroora unowana opportunity kune munhu wako akakundida uya wandodanana naye watoitisana naye ngandipe mari ndoba ndinozoti isusu manje ngakupe futi basa ngakuti sei wakueya akakuroora yeye ndikaire kumba kwangu munhu akakuroora yeye ngakupe iwe kana uchiti iwewe kwatiri ungoda serious business atitika then kana zvidaro iwe uchienda handiwa tinongoida kungonoona wako wakaroora naye chienda unopiwa opportunity neakakuroora hazviiteka hasi musekta mangu handikuona manje let's run the world the way it is let's be honest alright let's do business Sarah wauya panapa iwe andika uda kuti tiite podcast andika have something chandida kumaketa ndoita $500
ndizvo iwo chakwanisa kuflexa manje serious andikuona Yeah, ivore example zvetika maybe example. kuna mamwe mabusiness Yes. but iwe waona kuflexa manje pamari yangu andika ndibhadhare kuti ubhadhare the other way dhirangu round. andikuona aiwa no kunoda kuti ubhadhare iwe wakuda kutanga kunegotiate auchati kuti ite business ndozvinoita afanenge wakunegotiatei apa iwe wanzi 500 vasikana wanzi 500 negotiator. usingakwanisi you either 10 and go alright Manje asi sanodaro. ndoda kuita anytime soon Eh. waenda kuvenue Eh. wobva wanzi shamwari venue iri panapa iti kuda 1000 yes andikuona but obva watanda koti fanifana bvayangonzi 1000 yenyii kana kuti kana kuti oda kubonda Yes. but wozomboda kudzoka oda kutana nenda matikuwadza aiwa manegotiations they can be there andimukona But- chikunegotiate andika obvati inini handikwanise kuita se ndikudzikisire zvatopera nyaya yapera nyaya yapera andika but vakadzi vazhinji avadaro kana kuti iwewo uda kutaura yasibozi uri pakamera no professionalism no inodiwa akona let's be honest I'm being honest. ngaita zvinhu zviri paground zvatinosangana nazvo zviona zvichiitika mumastreet mufamba wakadzi vazhinji havadaro ngati 7 mukombi chemu ashaya coin akanda kuflexa flexa zvachiona vakadzi vazhinji vanozodyiwa nemahwindi why because vanodyirwa nyaya anenge kuti handamare kombi achandika but pane zvimwe zvavanoita vakadzi kuti achizokwanisa kuenda padeni saka imhosva yaeve ndiye akadyisa you understand epuriyari so pane zvinoitika kuti vanazo saka ino nazokuti vana shamwari waiti kana kuti hausi kukwanisa 1000 ndokuitira 800 but we are adults toita sei nelife yedu tine maodhiodha obva takana vanhu vaizoregolita sei ndo language yacho we are adults ngatiti plan I sine think- vangadaro I think- nozotoregedza kubhadhara kwacho I Unoziva? think imi muri kuti vakadzi ndo vari kudaro kana kuti varume ndo vanenge vakuchovhera kuti rega Varume vanenge vari ready. Varume vanenge vakatomira vari kwarume Varume but vagara inini ready. ndiri kuti madzimai kana zvaramba Exactly. inini what I believe mukana unouya nenguva pamwe mwari vakandichengetedza vakandiona kuti pandaive mudiki dai ndakaita famous pamwe dai ndisiko Right. saka everything happens for a reason and a purpose and God's time is the best. Exactly. Right now I'm now mature ndimunzwa conversation yangu Exactly. because I'm a mother of 3 girls vama teenager umwe ne 10 years nemukomana atori teenager kureva kuti I have to lead by example but dai time yangu ndichiri mudiki pamwe ndakaita famous pamwe dai ndakayerera saka all the same we are all humans no one is a saint but God's time is the best. Right. So ndada kuti tichikugadzira ndokudzosera kumashure mbijana. So iwewe there's no reason yekuti iwewe utudze kuti ndandiri bitter because pane nguva yafanira kunge ndichipinda vanhu vakandisaboteja vanhu vakandida so Avariko? zvese izvozvozvo it's God's plan. Time yako ichasvika I think so. maybe after 2030 ichasvika. No. So pull her down. Not after 2030. No. No, my time is now. It has to start now. 2030 kurete But do tachembera. you know kuti panguva yako chaichaiyo panguva yako itori nguva yako varume futi vanonga vangoripo itotaya kuti we are ready to shoot. vatoripo chero kanita 6 shamari yezi Eh, kune muto newezera rako anenge achitoti ndipo Aripo. nevafanha anenge achitoti chimboni pavo But isusu tingotaura kuti aiwa kuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka kana tiri panguva yekushanda ngatingoite zvokushanda. zvebasa which is good. Zvebasa nekuti So- tikada kuzanganisa basa nepressure ndo patinozonetsa ndo pamunozonzwa izvo zvekurekodhana nezvekudi inini I've tried by all means to stay out of the limelight yekuita madrama kana kuti ndinyogwe munewspaper ndazodai varipo vandaigona kuda kukwikwidzana nawo maybe vanenge vanditorera munhu wangu kana kuti kudii but ndakazozviona kuti hazvina zvazvoshanda at the end of the day I need to move forward zvekuzvinyadzisa ndofumura life yangu ndodzoka mangwana ndoti I can't survive that. All right, let's move. inyaya Inyaya ipere. Vazinopisa. Yeah, model. Eh. And model chimbotudzwe zvizhinji tika mamodel usuku. We had mamodels azhinji achiti no tikuzodyiwa nemaphotographer patoenda maphotographer patozotosesei. So model chimbori I think model is ndaida totaura kuti mamodel chimbori chii chaizvo. A model is an item or a human being used to advertise. That's a model. advertise To advertise. For advertising purposes. You can be advertising phone, motor, chi.
Koma model kwa unoita kuti Miss Chakati inenge tori advertising. Wachifamba. Miss Chakati ku represent a certain ningati campaign. Sekuti Miss Zimbabwe techitsvaga a beautiful queen who represent Zimbabwe. Ari Miss Zimbabwe. Kunzo kunyika achita modeling, walking on a ramp, kufamba pa ramp, akapfeka hembe dzema designer, akaita sei because papa there is a lot which will be happening. Pachapfekwa bhutsu ya designer ningi, hembe ya ningi, earring ra ningi, vhudzi richagadzirwa na ningi, nails achagadzirwa na ningi, wig. So it's all about advertising. Yes, all about advertising. But pana mabhodhi anodiwa ikoko kwere unofanira kuita sei ana sparks anakunda itodiwawo here kuti inge tichingo model. Kumashure they used to want slim and tall ladies chat, but pane anonzi petite models can be short, anagona ngasiri murefu zvezvi, then a ramp model should have the height and everything. Komakore Makore pane mamwe mapigeons asina basa nemakore, like Miss Kevi Zimbabwe yaingoda from 18 to 45. So you're a model. I am a model. Muno marketa zvino. Yes. Right, but it's true kandini zvanda kumarket and everything and zvinhu zvinofanira ndichiziva kuti ndoda model akadaiwo anopfeka hembe dzakadaiwo. Okay. koma mamodel urabvunza ndabvunza mamodel ndo ndasikatobvunza. Eh? Ndada kuti vanhu vamboone model watinaye. Right, umbosimuka. Exactly. Aiwa apaka handina hembe yandikupfeka yenyuka apa ndenda kusimukire. No, nyaya inenge iripo ndeyekuti kuti kubasa kwangu kwandika kanda kuda model akadai anokwana hembe dzakadai stoko yandinayo yezvakadai ndinotorani. Zvinoitwa off camera. No, not inini. I know you. Wafamba kubva and everything. But those guys, they don't know you. Aiwa. But they need to advertise with you. They have to call me. No, but how do they know? How do they know? Apa varifa kuone apa ndibonzwe. You. Alright. Kana tichi model. You talked about body and it. Kuti munhu akadai. Andizo. Anofitwa. Which means exactly. Saka kana ukatotaura kuti ane body yakadai. Ukatoona kuti ari slim kana akaita sei. Ndo the same thing chengoti munhu ada kuona futi. Zvafana body yakadai yangu ini ndikuona. Ndasimuka ndakadza vanhu. Wandoona kuti aba basoda sibaksa. Achingosimuka itokona mboti mombosimuka indozosimuka. Indichi. Is model iro. Right, your turn. Haina ndisuzosimuka. Sparks down chance. I need people to know. Tifani to know. Uchafonerwa cha. Uchatofonerwa. Uchitondi chada kuti ute brand ambassador we clothing brand rangu. Alright, this is Sarah. No, Sarah. Samanye. This is business. We are doing business here. You are now doing business. No, we are doing business here. As long as my clients that is a great one. Nay, we don't oppose the good way and say, I take you our room basa vaitire easy. Wapo 3G. And the G 360. But slowly. So that you want to ziya kuti nice and easy. A model. The clothes of heavy women Oh. And no glad. Thank you. Now you are talking. Thank you. Thank you. Indirect yacho wakaoma. Thank you. Right. Zimbabwe ione, muri yeZimbabwe. You never know, maybe ndoona kuti manager wako ndichida kutora mali. Ndinoverenga news. Dai vatombodaidza kuZBC. Mumbonoverenga news. Tokona kutozoverenga dzepanapa. Entertainment news. Entertainment news. Kuti aiwa mamuka sei Basi yonongozochiza funa ndindevele. What's lichona njani mahlabezulu igama lami nguSarah D aka ugama lami nguDJ Sparks. Igama langu ngikundai. Ndirekwenda ndozaka ibizo lami nguDJ Sparks. Ibizo lami. Andivele nonakidza wa. Chaunza tikandivele chaunza Right, I understand kuti ndada kunzusanga nyadzima model zvinondika kuma model. So but pangachiti zvone this word zvekuti model rakakurisa. Because you know anonzi ma video vixen ndatodaro wari pate ma model futi kuti vamwe vanongochiratidza nyama vaya vandika.
I think kwava kwati zvizvizvo nemapala akuzviti mamodel kuti I think modeling has been abused pakuti you as a model you have the right and the choice to say this type of job I want. Kana wakunze ndosiya piece regaro rako you have to ask yourself kuti in 30 years to come would vazukuru vangu see me with a piece of garo panze? Is it okay? You have to choose. Remember we are human beings vari learned vakaenda kuzvikoro. Vabereki vedu havana kutendesa kuchikoro kuti tingonzi mukanzi nhasi because we are model hanzi kuvideo bvisa hembe wobvuma. You need to be learned. All right. Saka yo kuti modeling ayeya wana afana kubudisa garo panze. Mukadzi zvibvunze kuti uri kuda here kuti wewe nyama dzako dzionekwe nemunhu wese. It's up to you. If you want, it's okay. Kudhara zvaitwa nema-coloreds nema-white people because their culture, they don't care. But isusu paculture yedu, if you care, don't do it. But if you don't care, do it. Like it seems as if kuti utonzi uri model, like it seems as if kuti utonzi uri model unofana ngokuti umboshama wambona wanoita zvitandiro ngakatoda kana kudrowewa last time episode takaita ndika yomsikana aita kutonda zvekudrowewa woendeswa magalleries vachiona chichibozi you find kuti bode yakatenge yako iyo vashoma wana deti nisangana umastiti mwanayo so vashoma here muZimbabwe varipo varimo bantu kuti percentage vashoma zvokuti we need kuti vanhu vanobva kuna Nigeria kuna Malawi wauye vachiona mifananidzo yako mufananidzo wezvakaita garo rako no hazviite hanzi vari kokutobhara ini ndikuona chinhu pandikutaura apo kuona chinhu ndikutaura zvinhu bozi kuona ndikutaura zviri kuitika exactly I think tohosta pana ngoita no isusu ndobhadharwa 500 ndabhadharwa 500 then poya munhu ndidrowa then ozotorwa iso kumagalleries yoita sisi making money I think that are too desperate ndosaka ndikuti art yedu tanyanyoivhenganisa pane art inofanira kuramba iri art pane kamwe kamitiro kengoti munhu wese akutongotsvaga mari zvaangomuka afunga munhu kuti rega ndiite ndiwane mari aungozvita zvinozopendesa nevamwe vasingaite vose tangodzi mafemale artists. I think zvitoana uine zvekuti zvone vanhu vakaendosanganisa ndika kuti model nechihule vanhu vangoita wambotaura tive kumapala epala emassage pala iwewe tanga vava vagugula uone kuti vari kuita massage chaiyo here bcause pane vanoita ine maextras ine pelvis massage zvakwauri tiri kutsvaga zvipi zvipi to be honest vanhu vari kutsvaga mari vanhu vari kuda kudya vanhu vada kuendesa vana kuchikoro saka people are now doing whatsoever. Maybe I think tikadzokera tikavhura maindustry akati one day vamwe vanhu vachawana mabasa I think imwe ileki yekuti mabasa hakuna saka we have to be creating. Remember president vaiti isusu tini mai indigenous. Let's be creating. Let's keep going. Tichicreata, tichifunga zvimwe zvinhu zvokuita. Asi kuvakadzi zvekusiya bhunu panze. I'm saying azvizoite. Because that video will stay again and again. Mazano yato content. Ngazani ma content creator mazano akuti akangotora picture iroro akatora ka video kana achibvisa bhunu. Toswera tiri papo. Indambo bata phone wafana wangu yese ndakaona hapana isa follower anzani Wimbezi mutu. Ndangoti boys tagara so ngati boys pana singafollow here Wimbezi mutu pana kana iriponda kumpa 10 babana kabata phone yavo pana wangu vese ndakona munhu wese pa Instagram akari pa Instagram ndika all right munhu wese angari pa angane phone papa ngari pa Instagram I follower Wimbai Simutu okay achiona so paya paakaita art yake ari mujecha I think art yake kwaakaitira since she's not in Zimbabwe ikokoko they see nothing wrong isusu kunoku vamwe vakaona zviri wrong vamwe vakati akashama but iye akatoita art yake ikatoshanda zvaakazviitira because a lot of people started following so now you see that it's art, it's part of art. It's part of art. Haisi video. Imamtara video vixen wakasiya garo.
chichakasiyana kuti munhu atora picture akasiya garo nemunhu atora video akasiya garo, mapicture anongoonekwa. Ndozvatataura kuti mamwe machoices I think munhu nemunhu, ini handisi mai wemunhu wese. Mwana nemwana anoziva zvaanoziva nekwakarerwa, anoita madira ake. Vati vanenge vasiri mamodels here vanobvisa hembe. Hatizozivi mime makutarisa manje kuti abvisa uyu ndiani momugugula pamwe anenge ari model. But what zvine qualification yekuti munhu anzi model, kana kuti you can just say I am a model. Iwewe wega wangozvimira ngoti unenge wakatoenda kumodeling school, vamwe wakaenda kumodeling school, vamwe havana, vamwe vanongotanga ngotiti ndamodel. Zvandataura ndikati iye zvino vanhu varitsvaga mari. Munhu akangoonekwa ari murefu aine fesi yakanaka achipfeka hembe dzichimufita akachirunguka achibuda, anotogona kungomuka achitoti otoisa profile yake ame model, ototanga kuhaiwa. Zvinhu zvese pane pazvinotangira. But varimo muindustry chaimo vanenge vagara varimo vari registered. Remember zvinhu zvinoregister. Unofana kutoregister. No register under a certain agent, kana kuti unenge uri modeling agent, kana wakuita tuntu wakuita mangwana kuti ma-agents acho chingoti tinozodzosa futi kwako. Era chiti ma-agents acho kuti vanenge vachiita futi zvokuti kuti iwe uzotorwa kana kuti uzoita sei unombotanga wambondoonawo. Izvo ndazvitaura ndikati choice yako munhukadzi chimira. Anyway, Zimbabwe, it's time yekuti mukadzi wega. Do your choices right. Take your time when doing your choices. Do you know kuti utarise kuti ramifications kana kuti zvichazoitika kumberi uchakwanisa kuzvimanager here. Do you know kuti modeling industry yasvika papoint yekuti kune isusu vanoona handitika vanhu vanotongofunga kuti pakanzi modeling industry ndezvekutongonochekana. Hapana zvimwe zvinhu. Ndosaka muchiona kuti vamwe vanhu vanototi vakatonza kuti mwana wangu musikana mubereki, mwana wangu musikana akangonzi adaita zvemodeling, ndoti iwe pane umwe anotoenda kumodeling agoita video vixen, maybe because anenge ashama, vanhu vakuru vanenge vachiti ashamirei, asina munhu wakarara naye, atori virgin. Munogona kutoenda kudobhora ari virgin. I'm telling you. Zviri kuereziswa. I'm telling you. Pane umwe munhu ari straight zvekuti Lazi zvamunoti chihure chacho munoita private, muri private. Pane umwe unotokuramba unoziva. But pane umwe munhu wekuti ukaona unogona kufunga ndo zvaanoita but asingatomboiti. Munhu munhu achitosiya garo zvanga chitara chacho. Iwe ukasiya garo unongoda kuti zvitise. Tomboti munhu arikusiya. Tirikoti munhu achisiya garo. Basa bozi rako hainipisa. Indiri kuti kana uri musikana ukasiya garo unoda kuti varume vaite sei? Ndomubvunzo wangu. Uri musikana wobvisa wosiya garo panze wotorwa picture, kana kuti iko kuti weya utongoswa udai wotorwa picture handiti usina kana kupfeka, unoda kuti varume vaite sei? Woposta wobaya post, unoda kuti varume vaite sei? Ndenyaya tachitaura Sparks. I think the art National Arts Council ndo vanoregister ma-artist, mabhendi, machi. Pane vanhu vari kuoperata vasina kuregister. Saka vanhu ivavo ukazongobatwa iwe usina kuregister, unowana penalty, unosungwa. Because isusu art yatinoti arts and culture. We have to be preserving our culture. And our culture does not preserve kusiya nyama panzi. But taipfeka masame dinga. When you're doing the traditional dances, yes, you can put on the outfit. But there are certain things usingaite. Ngoya raito garo rakatodaro, raito garo riri panze manje. Ngoya dzese full time. Zvakaoma. It's true. 24/7 raito garo riri panze. Andina ngonzi rengo. Izvo zvizvangu pashasha. Zviboro wasitrisikisa baka. Enda ngona ngorisha, enda ngona ndano. Alora. Ndinoda kubva kutanga udaiso. Tetozona panapa. Wozipesa papa pale pakabuda. Pana mamwe madresa kupfekwa nevakadzi mamodeli vaya. Mamwe yekuti nenge ratanga rakavhurika pana pateka. But unyatsoona kuti pana ana akapfeka peni. Shamari rinenge rakaenda kwese, shamari rinenge rakadaiso. Nemonyanyatarisisa, tarisai okuside. Varume manje maziso edu manje anozati haizvizvi hazvitogadzirika. Zvinogadzirika this one. Kutongodaiso, kucheuka kana kutarisa. Hazviite. Ndosaka unoona kana uchitaura nemurume kuti atare nevakakutarisa mumaziso dai pari trick. Anoti akatarisa engo inoenda ichidzika. Ameno maybe makasikwa saizvozvo. Anyway, tataura tikati muarts pane vamwe vanotikanganisira muarts. Vanozoita kuti zviite kunge maartist tese takadaro. Advice yandongopa ndeyekungoti indongopa kumafemale artist. Because varume mumagara ndimi munotoita kuti vanhu vazopanduki. Ndimi munopandudza vanhu. Saka in short ndingangotaura kuti female artist
put your choices choose machoices enyu wisely, zvinhu zvisingakunetsi kumberi. I think chinhu chinonakidza kuita wakasununguka, usingazoblackmailwi, usingazodii. Saka ziva zvaunoda semunhukadzi, zvaunotoda. Ende tambotaura kuti vanazimura ndo vanokolekta mari dzevaimbi, then National Arts Council ndo kwaunonyoresa kana kuregister maassociation. Saka vamwe vanhu vanokanganisa art vanongoita kuti art izongoshora. I think vanongoteererwa nemutemo. Inini hanguka ndone zvine musoro ndika kuti unonziwewa ndika unonziwo joina kati njenzinge zimura yenya ndika iwo wajoina chinzi zimura yenya obva wabvunza artist amune makore ari muindustry kuna shamwari mukutamarika mine zimura pakuti hana angopiwa 10 kana apiwa 20 kubva ndichitanga eka ndone kuti kukurudzira vanhu kuti joinai National Arts Council, joinai chakati, joinai chakati. Yete vagara varimo vacho vanonga itokombolera kuti ai ndaangodya 10 ndaangodya 20. Zvinomboyatsoparata sei. I think Sarah uri munhu understand kuti uri artist and obviously with the way yauri strict pazvinhu zvako unofanira kunge wakatombopfuura nekuona zimura kuna nani tombobatsira maartist chimboyazotudzayo experience ndechinhu chakaita ngezimura ichi. Okay. Zimura, it's a collecting society. It collects money, royalties on behalf of registered artists. Kana iwe ukaimba ukasanoregister kuzimura avakwanise kucollecta mari yako on your behalf. Right. But kana uri registered vanonocollecta on your behalf ende mari iyoyo inofanira kupiwa iwewe. Saka artist wese anofanirwa here kana kuti unogona kudecide kuti handisi kuda as an artist. Kana usingade kujoina zimura hautonoregister. Asi kana wakaregister nenge chitocollect. Ndoegere zimura hapana imwere. Izvezvi kwane zimura neziko. Kwane imwe inonzi ziko. Ziko zechirati. Ziko ndeipi? Zinyowani inonzi ziko. Inonzi ziko. Ziko in short. Alright. But ndiri kuti as an artist, can you decide kuti handisi kuda kuenda kunoregister chero kune vese? Kana kuti pamutemo you have to register ne one of them. Okay, pane imwe mutemo yagara iripo yasingagone kuchinja izvezvi unless kana tikazokumbirwawo muiono yedu sema-artist kuti ichinjikwe mutemo iyoyo. Ku-National Arts Council ma-association yese must register ma-association, ma-groups, ma-musical groups kuti vazikane. Zvinobatsira kuti kana zvitsvaga funding unokasika kuwana if you are registered ne-National Arts Council. Then utsvaga funding ngupi kuvanhu? Funding kuma-organization anofunda arts. Atoriko zvawo anotofunda arts kuti yotozikana dziri kwekutofunda arts. Inotozikana. Antoziva hangu ipapo tichazo research. Vozi wane 20 chakuti yezika uri mu industry. Ndokuzati kune culture fund. Then kunoitswa budget rema-artist ndozvo ndoziva. Koto ne budget rema-artist? I think so, kune budget rinoiswa. Kochizinozoitika ma-artist chamani sparks atinoona isusu kuti unotozita kuti boy mamwe artist anenge waya vanozobuda kana pasocial media achinzi aritoshaya kana mari yekutotenga kana madora. Inini chokwadi nesha ndingadai rezvozvizvi. Ndaona sugar unaita ndavhi pama-department aya I think pane pachida kuti mumbodaidze vema-department iyaya. Vanhu veculture fund kana kuti vanoisa mabudget ema-artist kana kuministry kana chii ndo vanogona kudaira because ndogona kuzotaura nepasipo mangwana ndikashorwa Sera wanga wakuti kudii. Ini ndodangotaura manzwisisiro angu ekuti zvinobatsira papi. Then zimura inostopa vanhu kuti varidze music isiri yavo. Ndozvandoziva. National Arts Council inoregister ma-artist, ma-band, ma-association. Alright. Kurambidza vanhu kuti vaimbe music isiri yavo like mazveta yanzonafana vandengosungura fana ngachimba sungura. Vanonza nani? Vari kuchita mazuva ano. Anzani? Ana sax. Ndozvakurambidzwa izvozvo. Sezvinoita mabhendi anoimba nziyo dzevanhu. Anofanira kumira. Aumire vakaisa mutemo wekuti either unoimba hako asi peshe unoti pa150. Kuartist anongachiwana pai anongachiwana kupe mari anongachiwana mari yacho munakaimba original song yacho. Zimura iri kuti ikatora 150 inozonopa nziyo dzanyorwa dzaimbwa dziya dzisiri dzako vanonopa varidzi mari yacho. Specifically padzimbo kana kuti pa150 panonziyo tokupa 50 kana tokupa waya. Bozi mangona kuimba masong. To be honest, mutemo uyu ungori kunetsa vanhu vari kutorwa nezvawo.
vari kushaya kuziva kuti zimura ichanokakuleta sei. Bozi ona zvinoitika Bozi unoimba wani yatonga imoyo. irina sparks tiana norova tatarova tonga imoyo torova macheso torova mashakada torova anonzani holiten atikona saka pa 150 tozodistributa seya. Ipapa handizive zvotoda munhu wekuzimura because neso tiri kutobvunzana mibvunzo yekuti vachaisheya sei vachazvifambisa sei zvinhu zviri kutonetsa zvinhu zvitori mubishi. Serati wakajoina zimura? Ame member. Wani makore mangana wajoina zimura? 20 wakajoina. Chimondudzi mari yawakareceive yo ubva kuzimura? Pandakaenda last year ndakapiwa $20 kubva 2007 ndasina mbotora kana mari. Saka 2007 to 2024 ndakapiwa $20. pabuda 20 pakashata. Hanzi masongs ako haana kuridzwa. Wanongotora kuredio chete hapana zvimwe zvanotorawo kumwe kwanotora? Vanotora mabhawa, vanotora marestaurant, mumasaluni mukangoridza chete. Vanoziva sei? inenge iri zimura here inofanira kubhadhara inofanira kunge mumasaluni. Vanoziva sei kuti musaluni yaridzo? Kana kuti mushopa ameno handizive. Kana kubhawa I think pane mafomu anofiliwa handitoziveni because handishandipo. bozi kubhawa kuti vanooperator sei pavanoteerera mari hatizive mari. But ndinofanira kunge paine transparent pakuziva kuti zvoni kuti music yangu hatitozive amenomukonangodaidza mumwe atisi icharidzwa sei. Hai titongoziva kuti kuredhiyo hanzi 17 cents per airplay. ndezvekufenda 17 cents. Saka 17 cents saka ukaridzwa masongo ako 10 $70 ukazorova saka zvine mari kai saka ndafanira kuimba kai hazvina mari akabonayoridzwa kupa fm ka10 kuchiika 15 kuchiika ishoma pangoridzwa ka1 ngoridzwa ka1 3 minutes 3 minutes 17 cents. But ziko $50 per airplay kana vachicollect eziko munhu akaridzwa ka $1.50 rake. Sasemuredhiyo iyoyo ndo inoti pane pari kudyiwa mari. Wozoona ka pane imwe organization ikuti wakaridzwa $50 pote imwe organization ikuti 7 same radio station ngati depends kuredhiyo kutobuda mari yakawanda kuti zvekufamba sei ipapo vanhu saka same radio station kana ini ndiri artist wekuiya iwe uri artist yeugo same radio station song yako yoridzwa song yangu yoridzwa indopiwa 70 neopiwa $50 ndinokurea ndozvoti takanzwa kuti ndozviri kuitika ndozvikutoitika baba kudyiwa mari. Alright, Sarah chindudzi chichi kuitika mulife mako ukuita music here kuzvifambisa tambonzwa life yako manje kuzvifambisa sei? Inini life yangu I'm a business woman. Alright. I'm a modeling coach. I'm a musician, mashows ndikutora. I'm an MC. Kusona hembe ndikusona. Pamanama pana ndakatopfeka dress rakaipa zvekutodaro. Saka ndikuita zvese zvangu zvandofanira kunge ndichiita. Empowered woman. She's empowered very woman. Andigarire maoko handidi kukotsira. Todaura manchingoita something. Hanzi usakotsire mupenyu. Plus ndine vana remember? 3. A mother 4. 4. 2 university, 4th year, first year, form 3, grade 5. Saka ndino chikavukava. Aiwa ndotomira kavana vanodyei. Kubaba ucharu. Aiwa varimo muzviraundi. Wazi nini ndinondibhowa pakadza ndika. Anenge achiuya panapa achitanga kuzoni hey inochengeta vana vangu unoita sese apedza izvozvo bvasi namurume wake message mwana bana 5000 pakuti vachakara chakadai but paanoenda kumberi kwevanhu anenge achiti zvoni inini aiwa ini ndombobatsirwa aiwa ndombobatsirwa indotaura chokwadi indombobatsirwa but ndindomira nguva zhinji because kana munhu aita move on hazviite kuramba wakatsoma munhu pane pamba kuti unomutsoma pane pamba kuti unoona kuti wasitodairwa foni haisitodairwa wotorwadziwa saka unoita shungu dzekuti rega ndingoiti but handisi kuti havabatsire vanombobatsira but vanofanira kunge vari consistently involved. Alright. Aiwa inini ndingenda mabvunzo bosi ukaona kuti hausitodairwa foni oramba chapedzirwa nekabhitonisi ndakasanganira inaye ndakaziva ina handisida kudzosawa mashure indikudaura mandakananga because life inoramba ichienderera. Yes, I need to go forward. Panozoitika nyaya dzekuti vamwe vakadzi manje vanoti vasangane situation yakadaro anobva tanga kuti saka inini chero vana chaivo hafa ndombovaona
unoona foni isadairwe saka uzozviti chii Saka ndaugoni kutonga kana kutongera pamwe munhu anenge atori pataiti ari kunzi imi hapana foni inodairwa usiku kana saka inini I understand that and ndofara kuti ndichitori nemukana wekuti ndishande ndite sei zvimwe zvinhu they are worth it to ignore if only it gives you peace because zvenoise nevhigoroni nemende nenzi nechi sometimes hazvishandi but zvindingati kuti makuzoshanda ine but mune makatopiwa maybe starting a baby father osanga ndikushandani aiwa stati kuti yakabvepika it's none of anybody's business but I got it but ona unongopiwa pangupani na baby father yafana nini ndikoita mwana wangu ndakupa mari kuti start something andikana ndakuta to start something so that iwewe pane tumwe tuntu twedu chidiwa unokava but iwewe unozoona kuti hei ndozvishandira anoita zeze ayo mema ndenda kubvumira kuti mundibvunze straight ndosaka pandakudzai ndikati kwayakabva nekwaisina kubva hazvishinei nemi no isu hazisi kuti zvinei isi tara nyaya yewomen's month asi kuti aiwewe kuti mukadzi afanga kutaura ndikuzvishandira unenge urikuzvishandira isu tichiadresa nyaya idzi in two ways toona zvakananga iwewe asi tichibatsira vamwe otherwise zikada kudhila newe dzemakamera atinyanyofokasi newe chete patitaya kuti zvinoita vakadzi andika munhu unoona kuti kutangira iwewe andika kuti kutangira botiki andika ndakutangira botiki yo kuti at least iwe unobhadhira school fees yemwana wekresi kuita $50 andikuona but iwewe unongongoda futi kuramba uchinditsoma chete wati wazobhadha tanga kuti hei ndozvishandira I have got my own boutique I have chititi unowakunditisa mboko manje otanga uchiti manje kumagete iti hamuri mabroke niggas hamushandi hamuna kana mari no inini I'm one person who doesn't look for somebody's life I'm one person who's focused I'm one person ari palevel rimwe chete pakuti andishore munhu andishoponyodze munhu ndikasangana newe nchikuziva mhoroi makadii patakasira totangira ipapo and going forward I'm somebody akabva kuvanhu muna nsuke vantwini efila bhusi kulapho emphuma khona so siyaqakathekisa ezinye izinto ziqakathekile ukuthi ube ngumuntu nje othobekileyo ocalm so there's no need to run there's no need to rush as long God is with you as soft as wool. Yes, you just have to be yourself. I don't have to live a plastic life, impress you guys. Hey, I'm doing this, now I'm doing this. Musati kukava nema kunonetsa. Kwambonyepa. Ndipanchada kukava ndakunyepa dzimwe. Nema dzokangamwika. Ndozokanga noti paenda kati ndoponoona vanhu vachiramba chikava ari kukava chete. Inini I live the truth. Ndisinandi, ndakamborara panze kaini. I'm a survivor of breast cancer. Time yandakarwara ini ndakadzingwa nalandlord ndane kakombi kangu kakatotorwa zvisiri pamutemo andamboenda kukota ndambodii ndikazokatresa ndikakateerera ndikaona pakakapakwa pandakazongozvishaira simba ndikati ndatomboponeswa naMwari ndatomborarama ndikainisiye zviende saka life yese yekutambura chii ndinoiziva saka sometimes there's no need for me to behave like a plastic woman I'm a human being. I just need to behave like a human being. Nasi tadya mavheji ndo atinawo. Nasi tararira mvura ndo yatinayo. And such is life. Ups and downs. Kona uchita usatomboshaya, usatombokweleta, usatomboita chikwete nemunhu kunyepa. Manje ma-celebrity mazhinji teta kudaurara life kufambirana nenguwa. Vanhu vazondiona ere vachati kudii tinozorarama takutambudzika. Tida utraya kukava paya kuna machigamba ndi chimwe chigamba ona machimwe just be yourself. I think kundaira because of time and everything and mona kuti siya numbers zenyu kana une chimwe chokutaura ungotaurawo in short. Okay, chandingada kutaura ndechekuti ndikuti guys come and support All Female Artist Awards musi wa 28 March ku Longchain Plaza. Matickets aripo ari kutengeswa and musi wa 21 mangwana it's a Black Friday. Matickets they are going on half price. $20 achanga chita $10, $30 achanga chita $15. Then ndozvega. Right. Ko number dzinowanika sei ngapa? Okay, number dzangu dzinoti 0784 734 664 kana kuti 0783 136 512. Zita richinzi Sarah D Mama D Chimama.
oyo strictly business aiwa zvebusiness ndozvoteitichiita but vanoti kwaziso hatirambe kukwaziswa nzumoroi aiwa zvekuda nekudii choice yangu separately zvisinei pachata zvangosvika achiti nda kuenda nemi kulunch tichitaura dzebasa kana kutizingazotitete ndozvodatiamirai nicharespond when they contact me, I will respond. Saka kumana namba idzo unongoriwinda paya opoza. Vaterera vasamboimbirwa here. Bona mutorera 1. 4. Lavu zobuya nini? Lavu zobuya nini? Wesogalami, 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 wesogalami. Lavuzo ya nini? Lavuzo ya nini? Lavuzo ya nini? Wesogalami, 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 wesogalami. With that we are out. Last one. Rise and shine, Munukats. Rise and shine. Rise and shine, Munukats. Rise and shine. Rise and shine, Varume. Yes, Father's Day. Kana men's month. Men's month.